Zvakaoma muri yeZimbabwe iko zvine zvitiri kutambira mashoko ari kuvhundutsa ari kusiririsa. Munoziva nyaya iyi yemukomana anonzi Holyten yanetsa yatemesa vanhu musoro ende zvakatanga kuona zvakuprofitwa nemumwe muprofita akabotangawo anozivikanwa nekuprofita nyaya dzerufu, nyaya dzekufa kwevanhu, nyaya dzekuti ukaona akuudza kuti iwe wafa upedze kana 3 days ipapo unenge watofa. Ndo zvaakadedzerwa akadaira akatanga ataura kuti chinonetsa vanhu vanoda kuzvifira, vanotokonya moto kuti vafungidzirwe kuti pazofungidzirwa vanhu vanenge vasina mhaka. Ipapo ndo pavaitaura nyaya nekuti akabhenga abuditsa futi chimwe chiprofita ma-screenshots aibuda achiprofita pamusoro pemukomana uyo anoitwa Holyten. So karonyeri kupe katiri kusangana nako katiri kuziviswa pari kunzi Holyten akanga achida kubuda apa airport ndobva akuda kubuda zvekuda kutiza aona kuti anyanyisa kuvhura hombe kana kuti anyanyisa kuzarura guru kwacho. Ndo paakabva abatwa ipapo vamubata zvisirizvo asi kuri kunzi pakapindirawo chimwe chikwata chikati aiwa hazvimanikidzwe kuti munhu ataure kuti haasi kufarira zvinhu zviri kuitika ende hapana mhosva inonzi munhu anetsana nevana vemutungamiriri. Saka zvinonzi iye vangoriwo vanhu ese angori macitizens. Nyaya idzodzo mapersonal issues haafanirwe kunge achipindirwa neveruzhinji wonje. Ndo information iri valid yandasangana nayo iri kutaurwa. Kusanyatsozivawo kuti vanhu vanenge vachibudisa zvinhu izvi vanenge vachizvita vari kushanda vari so close ipapo zvinenge zvichinyatsofamba sei, nekuti Holyten akange ari kuSouth Africa uko ndiko kwaakatanga kungoerekana ave kurotomoka. Vamwe vakatanga kutaura kuti kudhakwa madrugs zvakasiyana siyana achitanga kupopota pamusoro paShoni, asi nyaya yakanga akupopota pamusoro paShoni ingari nyaya yekuti ari kuti vakomana vakauya pamba pake vamwe vachiti aiwa angarohwa nekuti akambobuditsa futi zvekare mumwe mufananidzo achiti nguva yesei ndakanga ndiri kurwara ndiri muchipatara. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvaitaura nekuti panga pari kunzi akubuditswa muimba yaari kugara imomo yaakapiwa naShoni. Ari kupopota kuti kose vari kunditorera magifts vakandipa. Ndo pakabuda pari kutaurwa kuti akatimirwa mauto ndo akanga atumirwa sekutaura kwaaizviita iye mukomana wacho. Ndobva azobuda futi akutaura kuti next time mukangotumira chete vanhu ivavo vamunenge makutumira akanga akutaura achiadresa pamusoro peavo vanoitwa maCIO, Central Intelligence Organization, iyo inongoshandawo ichingoita zvekungopindira mune zvematongerwo enyika. Ndova akange akutaura akunongedzera achiti aiwa mukangovaunza chete inini zivai kuti ndine zvombo ndichangotanga nekungouraya chero anenge asvika ipapo. Saka iko zvinezvi pari kunzi mukomana haasi kuzivikanwa kuti ari kupi zviri kunyatsofamba sei kwaari ikoko ari pai chaizvo nekuti pane pambobuda post yake iye patanga kubuda karonyero kupe ipapo ndo paangobudiswa post yakangonyorwa kuti I'm safe. Asi ndo pari kunzi aiwa kazhinji nevanoziva vanokutaura kuti ukaona wabatwa chinoitika vanenge vakubata ivavo especially vanoita zvechCIO ivavo vacho hanzi vakakubata ndo vanotanga kutora foni yako voaleta vanhu kuti vanhu vadzikame pashayikwe kana plan dzinoitika kana action. Saka hanzi ndo signal yavo. Izvo zvinhu zvinonyanyisa kuzotaurwawo nevamwe vanenge vachishanda ikoko asi vakaita kakupanduka ndo vanozobuda vakutaura kuti aiwa ukaona pakutaurwa mashoko aya zivai kuti kazhinji munhu anenge abatwa nekuti hapana ambomubvunza hapana ambomufonera ongoe kana angobuditsa that iyo yekuti I am safe. Saka kuri kuti pane zvinenge zvaitika. Normally kazhinji unoona kana mumwe akabatwa kana said ari under investigation kana chi vakatora foni vanenge vachingopindura munhu wese ngoti I am safe ilanguage yekubasa kwavo. Saka ndo pari kunzi mukomana haasi kunzwisisika kana kuti haasi kuzivikanwa kuti ari kupi ari pai anani ari kuitei naye. Ndo nyaya dziri kunyanyisa kutaurika iko zvinezvi. Asi vamwe vari kuti pamwe zvichida ari pamba pake, vamwe vari kuti ari kugadzira mafirimu sinzi munhu waanga ari kunetsana naye achitaura kuti zvoni pachipabuda mamwe screenshot achiti aiwa inyaya yemwana dzaitaurwa chimwe achiti aiwa uyo tore mwana wako, vamwe achiti aiwa nyaya dzemwana idzi ndo nyaya dzimwe dziri kunetsa ari kunzi ari kuchengeta mwana asiri wake. Saka nyaya iyoyo manje ndo imwe yatemesa musoro yavhundutsa vanhu ende ipo ndo pari kunzi sematambiro avanoita nekuti iye Collins wacho nematwins iwayo ari kunzi zvoni andiye ari kubuda ari kuda kunotenga imwe road zvekare kuHolyten. Saka ndo nyaya iri kunetsa zvekare kuti ayo akatotenga road yo nebackdoor. Saka ari kutuma chikomana chaanotamba nacho ichi kuti chibude chichiita maside shows kuti vanhu vavhiringike kuti iye akwanise kutoita dhiri rake robudirira vanhu vachivarairwa nedrama riri unnecessary. Zvimwe zvezvinhu zviri kutaurwawo nekuti
pari kunzi vakomana ava vanenge vachidzidzira nyaya dzeintelligence kuna baba vavo avo vane more than 60 years vari mupolitics. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinoitika nenyaya idzodzi dziri kuitika. Ndo zviripo, ina handiziva kuti munoionawo sei, asi ndisati ndapedza nenyaya iyoyi ndoziva kuti zvizhinji zviri kuitika mumastreets imomo. Zvakakosha kuti imimi vanhu vacho munge muchizivawo zviri kuitika zvese, hatidi kuti munge muchijambirwa. Naika panapa pane nyaya imwe yatiri kusangana nayo pari kunzi say week neuchivhayo is blessed 20 ushers from Kingdom Prosperity Ministries with brand new cars. He made the announcements during a morning prayer meeting at 99 Parkland Avenue in Harare, promising to support the church's faithful servant. Ndo nyaya iripo. Mukomana ari kunzi azongodedzera kuti ndanzwa muchitaura kuti maasha vari kunyanya kukumbirana mari dzemakombi zvakanyanya kuti vauye vachisapota ministry. Saka iye ndobva angosvika akati akuda kusapotawo maashas. Ndo paazotaura kune mukuru wechechi kuti ndipei 20 ndipfure navo nepakaseo izvezvi ndichivatengera motikari kana kuti ndichivatengera maakwa. Ndo zvimwe zviri kuitika. Mari iri kuita kukushwa, mari iri kuita kudyiwa semushonga wemusana, iri kuita kupfachurwa, mari iri kuitwa zvese zvese. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika hama dzadiwa. Saka ndisati ndatiza pano, ndisati ndapedza kuonesana nemi zvimwe zvinhu zviri kuitika, ndine audio yakakosha yandinoda kuti muteerere izvezvi munzwewo zviri kutaurwawo nevamwe vanhu. Aiwa, chokwadi vanhu vakatsamwa, asi musakanganwe kulaika nekuudzawo vamwe kuti kunyaya version zvinhu zvatanga dzese nyaya dzakubuda buda pese pese. Vanhu vhurikai mazanopiyo. Nguva yamunovhurika kwanzi vana vembwa havavhuriki meso musumu, havaonerani munguva imwe. Nguva yaunovhurika meso zanopiyo inokuuraya. Saka matauriro ari kuita vanhu ari kutokuvhurai nzeve nameso nebrain. Kuziva kuti zvamuri kuita zvakashata. That is totally wrong. Saka kana musingazivi muchaziva, muso munopandukirwa. Munofana kufunga kuti vana Mike Ching'ombe vakapuwa mbudzi the goat scheme. Goat scheme. The project. Unopuwa mari yembudzi wototenge mota. G-Wagon. Motofamba muchicelebrate muchitozvitembinga nemari dzokuba dzisiri mari dzokushanda. Kuti ushande straight ukwanise kutenga kana truck re 1 million muZimbabwe and South Africa. It takes time. Manje makutotora mbudzi mari yegold scheme makutorya. Ikenezve vana Mike Ching'ombe vakangogara, no bail, no judgment. Kungogara. Asi ndoveta ZANU-PF chibaba wakomana ZANU-PF. Kule nditakagara tichitaura iwo ndonogara uchitaura vanhu. Baba Chipeneti vanogara vachitaura, mwana wavageza anogara achitaura, madzibaba veshanduko vakataura. Ndo vakatanga kutaura madzibaba veshanduko kuti munhu wese ari muZANU-PF ane kesi yake. And the ZANU-PF, if you targeted you, they are giving you a case. They are create a case. Like what are they did now to Jeff Judah? Vano create and vano gadzira nyaya kuti iwe yako kuti vawane kukubata. Kuti vagogone kukubata. Vakubate kana vakaona kuti vakutadza kukubata nenyaya dzepolitics. Vanokucreatera orders yemukuru kana semhama mani. Ndo zvavari vana. Saka guys, kana musati maziva chizizivai. Chizizivai. Tione kuti munopa buda here. Wewe. Fanika inoka anotsvagira nyaya unotambisa nhamba. Handizvitereri manje. Handizvitereri kana one day.
Zimbabwe neSouth Africa nditeereri nyaya dzacho and handitendi futi and I don't listen that nonsense. Pangoona ndatobva pauri usina kutopedzerana nenawo safungidzira kuti ukandifonera ndichatenda kudavira foni yako and handidaviri phone number dzisina zita but phone number dzisina zita dzisina any information handidaviri.